SARURA kids. Uyai vazukuru vangu. Uyai timboite ngano. Vanombuya vanofarira ngano. Nhasi ndinoda kukuudzaiwo ngano pamusoro pekunaka kwerudo. Musoro wanyaya unoti rudo runokunda zvose. Kare kwaivapo nemumwe murume ainzi Tigere nemudzimai wake ainzi Dudzai. Vaviri ava vaidanana chaizvo, vachiita mabasa avo akawanda ese pamusha zvakanaka chaizvo, vachikurukurirana, vachiwirirana, vachibatirana pamwe chete pane zvese zvavaiita. Tigere basa rake raive rokushandisa mutobvu, iron ore. Mutobvu uyu aiupisa achigadzira zvinhu zvakasiyana siyana zvakaita semagejo, mapadza kana zvinhu zvesimbi zvakasiyana siyana. Nokudaro raive basa raive richitoda hunyanzvi hwakanyanyisisa, asi kunyange uine hunyanzvi waigonawo kusangana nedambudziko, accident. Nerimwe zuva Tigere akanga ari pabasa rake zvake, achinyatsoita basa rake zvakanaka. Sezvineiwo mutobvu uya sokuti unenge uchipisa wakadauka. Kapisi kadiki kakabva karova ziso raTigere. Baba vangu Tigere akabva atoremara ziso iroro rikabva ratoita bofu, sokuti mutobvu iwoyo waipisa, saka wakanosvikopisa ziso rake. Tigere akatambudzika nekurwara kwaanga aita ikoko, asi chinhu chakaita kuti urwere hwake husanyanye kumuremera pamusana pokuti mudzimai wake Dudzai haana kudzokera shure pakuda murume wake. Dudzai akaramba achibetsera murume wake Tigere, akaramba achikurudzira Tigere kuti akwanise kuita zvaakwanisawo kungoita aine ziso rimwe chete. Rudo rwavo haruna kutombodzika, wakatonyanyisisa kuwandisisa. Saka mhuri yaTigere naDudzai vakapfuurira mberi vachiita mabasa avo akasiyana siyana, kunyange hazvo Tigere akanga achirema. Urema hwake hwakavharidzirwa pamusoro perudo rwakanga rwuine mudzimai wake Dudzai. Ndopanoperera sarungano. Saka vadzukuru vangu, chidzidzo chiripo zuva ranhasi ndechekuti accidents happen in life. Accidents make us change the way we do things in life. But we must never judge other people because they are not like we are. Because you never know where you will end. We all want that love at the end of the day. So love covers everything. Nothing goes beyond love. Handiti tanzwisisana? Hapana chinokunda rudo. Rudo hwakadzamisisa. Genuine love. Hwakakosha. Aiwa, tozosangana zvakare muchirongwa chedu cheSARURA Kids, apo tinenge tichinzwa ngano dzakasiyana siyana dzinoenderana nemagariro edu vaShona. Tatenda.